Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazem Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So inini wherever I go to ndinongokonzeresa division. Zvisinei nekuti ndino division iyi ndinenge ndaikonzeresa here pakati pehama dzangu, shamwari dzangu, kana kuti kuchechi, even kuchechi chaiko. Kutori nedzimwe nyaya dziriko dzekutoti vanhu havatozvizivi kuti nyaya idzodzo ndini ndakatotanga all of the divisions that are happening in our church right now. Last month iyo mukoma takatopiwa notice tikabva tabva pamba apo patainge tichigara. Right now tava kugara pane imwe complex mukoma. As you know kuti pama complex everyone anenge achingoita mind their own hokoso. But inini mukoma ndakati kubva zvatakatanga kugara pa complex apa ndava kutoziva nyaya dzevanhu vose ende ndozvanditongori. It's like I have a spirit that follows me. Ndinongoti pose pandinenge ndagara vanhu vanotanga kuuya netunyaya twavo vachindiudza all the grudges that they used to have. Saka ininiwo ndinobva ndazongotangawo kungoudzirawo vanhu zvekuita kuti iwewe kana munhu akakudai unofanira kuti unge uchidaiso. Ende handigone kuti ndinge ndichiparidzira vanhu vhangeri reruregerero. I always encourage people to revenge at all the times. Saka ndichiuyawo panapa ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. But amenewo kana vakakwanisa kundibatsira because nyaya dzangu mukoma dzakatombosvika kumaelder ndikatombonamatirwa. Church ikatombonditsanyira because painge paine mamwe makuwa andainge ndakaitira amai mufundisi. Makuwa ainge ari efeki and ipapo mukoma pandakasangana navo amai mufundisi vainge vari mumoo. So ndainge ndisina kuziva kuti ngenge iri hanzvadzi yavo. Ndikabva ndafungidzira kuti ndainge ndatovabata vaine chikomba. Same time ndakabva ndatotanga kuti fonera vanhu vakasiyana-siyana ndichitoti ndatobata amai mufundisi vaine chikomba. So scandal yacho yakabva yazofamba but zvikabva zvazongozivikanwa kuti chainge chisiri chikomba but yainge iri hanzvadzi yavo. So mukomanashi, those are some of the things that I have done kuchurch. But nditori nedzimwe fresh nyaya dzisati dzatombozivikanwa kuti zvose zviri kuitika muchurch ndini ndiri kukonzeresa. Worst of all, kana dziri sei hama dzangu, vose ivo vanofungidzira kuti inini ndini ndiri right. But havazvizivi kuti in the background zvandinenge ndichiita ndezvekuti ndikanyeya uyu nauyu patinozoenda kune uyauya ndinenge ndavakuudza umwe uyauya kuti unoona nhingi uyauya ndiye ari kutokuroya because anga achiti zvakati nezvakati. Kunyange hama dzemurume hadzitombodi kana kundiona because ndakangoti ndichingonopinzwa mumusha ndikabva ndatotanga kutonetsana nehama dzemurume. So I just stay alone like this. Uye kana ndichitogara ndiri ndega kudai ndotonzwa nditori free nditori bo. Saka handizivi kuti chii chaicho chaicho chinombonyatsokuitika kwandiri. Hence ndauyawo pano ndichitsvakawo rubatsiro kubva kune vedare renyu. And I am someone who is considered to be a very classy woman zvekuti kana mukazviona ndichibvunzwa makuwa munokwanisa kundinyarira. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi nditoriwo nekabusiness kangu muno muSouth Africa. I am a classy woman but dzimwe nguva ndinokwanisa kubvunzwa makuwa nevamwe vanhu vanotozvitamburirawo zvavo. Apa handigoni kuti ndingogara so ndisinganyeye vanhu. Apa ndine mweya uyauya kungokonzeresa division muvanhu. Handidi kuona vanhu vanoti kana vakatadzirana vobva varegererana. Ndoda kungoti vangoramba vachingonetsana chete. Is this a demonic spirit? Is it just a bad character? Tibatsireiwo mucomment section. Ya, zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma, ambuya vangu vakanditemerera nyora vachinditi vari kuda kundirapa musoro. So now ndinotomuka usiku ndichienda kunoroya.
parizvino mukoma ndakatodzoka kumusha handina kana chandiinacho ende ivo gogo ndakavabvunza kuti saka gogo munoreva kuti kweupenyu hwangu hwose ndicharamba ndichingodzungaira muvillage ndichingotenderera pandainge ndiri kusouth africa ndainge ndichitoshanda pane imwe restaurant ndainge ndiine nemurume wangu even though tainge tichichaisana zvedu mapoto saka ivo gogo vakabva vati ndivo vaipota vachuya vobva varara pakati pangu nemurume wangu wandainge ndiinaye kusouth africa vachitisva kuti tisawirirana ende zveshuwa ndaingoti nemurume kana tikangoita sekunge tada kuronga chinhu 1 then taibva tatanga kunetsana mukoma zvokuti tainetsana kusvika pakurovana saka ivo gogo vakabva vati ndo vainge vachikonzeresa because vainge vasingadi kuti ndinge ndichiroorwa uye zvekare vainge vasingadi kuti ndinge ndichiita vana because ndo mhiko idzo dzavakaisawo pandiri kuti handifaniri kuti ndinge ndichizoita vana vasati vapedza kunditemerera nyora saka vaitoti hanzi usiku paya ndaitoti kana ndikaona kuti munenge makafarisa muchida kunosika bonde ndaibva ndauya ndobva ndarara pakati penyu saka uyu mweya wake waibva wazosema mweya wemurume wangu obva wasema gogo then sikarudzi yake yobva yaramba kutomira kutoramba kutoshanda tobva tatanga kunetsana ndichizviudza kuti munhu uyu anenge ari kundihurira because ndo zvaizozevezerwa munzeve dzangu naivo gogo tobva tanetsana zvokuti tobva tatorara takafuratirana saka pandakazoona kuti upenyu hwangu hausi kufamba then gogo vaingoramba vachititi dai wauya kuno mwana wemwana wangu dzoka hako kumusha because joni yacho yakuramba ndakambozama kuramba mukoma but ndakazorwara vanhu vamwari unokwanisa kurwara zvekuti unoshaya kuti woita sei ndakaendeswa kuchipatara mukoma ndikasvika pakuiswa paipi ini ndisingachagoni kuita wet nethe normal way ndikaiswa paipi yewet ndaita kuona wet so ichiita kubuda ichichuru ndaita kuona wet ichiita kubuda all the times non stop then gogo vakangoramba vachingondiudza kuti bvuma bvuma kudzoka kumusha so hama dzangu dzose dzainge dzava kungoti uyu ari kufanira kuti ange achidzokera kumusha ndokuzodzoka kwandakazoita kumusha ndakati ndadzoka mukoma ivo gogo manje vakabva vazouya neivhu but ivhu iroro vakati vainge vakaripiwa neumwe muprofita but ndakazoti zvino ndava kuchitanga kumuka ndopa vakazondiudza kuti ivhu iroro vakaenda vakanoritora paguva peimwe shamwari yavo uyo wavainge vachiroyawo naye mushure mekunge vatadza manje kundirapa because at that time ndainge ndatova padhuze nekufa saka vakabva vazotora mweya wake zvaizvezvi amai vangu vakatosimuka pamba vachitoenda kumarriage ende kana ukatarisa unoona kuti kumarriage kwacho ikoko kunenge kusitomborina kana zvinobuda saka ivo gogo vari kuti ndakatemererwa mhiko dzekuti handifaniri kuti ndinge ndichizobva muvillage nekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizotorawo chinzvimbo chavo semuroyi saka ndoupenyu hwauchazoita saka ndoupenyu hwandiri kufanira kuti ndinge ndichizoraramawo ihwoyo saka ndoupenyu hwandinofanira kuti ndinge ndichizorarama upenyu hunorwadza hwekuti ndichange ndichizongodzungaira ndiri muvillage pandainge ndiri musouth africa at that time nefriend yangu tainge tichitoronga kutoti zvainge zviri nani kuti tinge tichizviitisawo iwawawa macos tichingobatanidza mari tainge takatowana agent uyo ainge akatiudza kuti at least painge pachidiwa $5,000 but mukoma nashe yezvinozve nditori kunoku kumusha saka ivo gogo vakati kuti iwewo zvisakurwadza zvatichaita ndezvekuti tichagadzira friend yako uyu kuti naiwo arambe achingodzungaira muri palevel 1 zvichireva izvo kuti nagogo kana tikazokwanisa kugadzira friend yangu izvo zvekuti anoda kuzoenda kuchando zvichangogumirawo muzviroto haafi akabuda muafrica ya zvakangoma hazvo veduwe ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section regedzai tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu inini mukoma ndakatourayisa munhu nekuda kwe100 rand zvakaitika mukoma ndezvekuti mufesi uyu pane mamwe mazuva awo ainge paainge adzingwa basa saka akabva azouya kumba kwangu ainge atori nemukadzi wake then akabva azondiudza kuti ainge achitsvaka mari because kune kwaainge awana basa so
vakabva vazokumbira mari vainge vachida 500 rands at that time but mari yandainge ndiinayo yainge ingori 100 rand chaiyo ndikabva ndazovapa mari iyaya akabva azonditi after fortnight ainge achazouya achizondipa mari yangu zvino fortnight yakazoti yakwana munhu akatouya ende ndakatonzwa kutoti akatouya akatotakura mazipaperbag mazigrocery andikati mufesi uyu sezvo nderi inini ndakamubatsira ipapo akati vanhu vazhinji vainge vakaramba kumubatsira ndikati azvimwe kuda achauya ondipa mari yangu mazuva acho iwayo zvinhu zvangu zvainge zvakatondidhakirwawo sezvo ndainge ndichingoraramawo nemapeace job ndainge ndaita almost 1 week ndisingaende kumapeace job so muchinda akabva andiignore ndokubva aenda asina kana kumboya kumba kwangu so ndakangofungidzira kuti maybe ainge asiyira mari iyaya mukadzi wake ndakazoenda ndikabva ndazonobvunza mukadzi wake mukadzi wacho mukoma ava kuti kumurume wake ndainge ndakazama kumupfimba but dzainge dziri nhema murume wacho akazotiwo achibva kubasa kwake the next fortnight ainge akatobhipa akatocharja ndokubva tatanga kunetsana paya takanetsana for a very long time iye achiti mari yako handingakupi because wainge wopfimbirei mukadzi wangu akatosarudza kutoti ndinge ndichitoburitsa mari yainge yakawanda kuti munhu uyu ndinge ndichimugadzirisa ndakabva ndazotaura neumwe muchinda ainge achiita zvenguo tsvuku tikabva tazoenda musango takati taenda musango muya muya then tikabva tazouraya huku dziya mushure mekunge tauraya huku ndokubva tazongodzisiya dziri pamhara dzanyu dzenzira but ipapo mukoma ndainge ndisingatozivi kutoti zvandainge ndaita kwainge kuri kutoita mhiko dzekuti mufesi uyu ange achizofa ndakangoudzwa kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizocheuka usiku hwacho ihwoyo ndakabva ndazorota mufesi uyauya wandainge ndabva mukunetsana naye achiramba kundipa mari yangu ainge akabatwa nevamwe varume then varume vaivaya vakabva vazoti vainge vachida kumuuraya but vainge vasina banga inini ndakabva ndazovapa varume vaivaya banga ndikabva ndati ah munhu uyu mati muri kuda kumuuraya but hamuna banga rekuti munge muchimubaya naro saka chitorai banga iri ndokubva vazotora banga reariya then vakabva vazomuuraya murume uyauya so ndakatovhunduka mukoma ndikatoshamisika kuti kuhope idzi dzandainge ndichirota dzainge dziri which kind so mufesi uyauya akazoti adzoka manje it was month end iye aitawo zvekunwa doro akabva azodarika nepamba pangu akabva ati ah bururu wangu I am very sorry nezvezve zvakaitika chandei ndinge ndichinokutengera doro that time ainge achifungidzira kuti everything was sorted out takabva tazoenda pane kamwe katavheni takati tiri pakatavheni paipaya ndopatakabva ndazomukwenyera ini ndainge ndichida kuti ange achingotorerwa foni because ainge aine foni yake at that time mukomanashe foni yacho munoona pane mamwe mafoni akambobuda aya aya ainge achinzi maLC aiva nematv aya ndiyo foni yaainge abva mukutenga saka ndakabva ndazokwenyerawo tumwe tuvakomana tumasouth africa ndikati munhu uyu ane foni nyowani plus abva mukutambira saka achitambai naye vakomana so iye manje akazoti abuda achida kuenda kutoilet ndopaakabva azoteverwa netuvakomana tuyatuya so vakati vamutevera then iye akabva achizotanga manje kurwidzana nato tuvakomana tuya tukabva twazomukurira umwe wacho akabva azomubaya akabayiwa nebanga pachest apa what really shocked me was that mufesi uyu akati abayiwa nebanga kudaro akangobva kuseri kuya kuya kumatoilets achingogomera akabata banga reariya rainge rakanyura muchest make achingogomera akabva azoya akabva azogwadama pasaidi neni mukomanashi akangofa ndakamubata muchinda uyu akanditarisa saka handizivi kuti by the time paakazofa ainge azviziva here kuti iniwo ndini ndainge ndamurongera dhende racho iroro tuvakomana tuete twakamubaya hatuna kana kumbokwanisa kutiza because twakabva twabatwa nevanhu nanhasi uno vakomana vaivaya vachingori kujeri hei vidare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ya zvakangoma hazvo vedu we please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section ingozi kaiyona yemukoma ndongozi manjeyo ya pakaipa asingatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section what is he supposed to do hanzi ndakarongera mufesi uyu dhiri ndokubva azourawa
nemaface acho andakaudza kuti munhu uyu atenga LC. Do you still remember that phone inonzi LC? Ndichazama kuitsvaka picture yacho ndobva ndaisa pascreen kuitira kuti vaiva vasingaizivi LC vange vachizoiziva. Quite an old phone, yaiva nenoisi, so waiti ukangoibatidza yaita rimwe zinoisi. You can tell me in the comment section if you still remember phone iyo yainzi LC. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizvo nyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndakauyawo kuno kunyika kwacho handichatauri, but kumhiri kwemakungwa. I came here to join up with my wife, but mukoma pandakasarawo kuAfrica ndakabva ndambohurira mukadzi andidi kukunyeperai. Mazuva ekutanga ndaizviudza kuti I am going to control myself, but with time I then lost control. Ndakangoti ndichangoita kawani ndinge ndichingobvisawo zemo. That time mukoma ndainge ndaita almost 1 year 3 months ndisingazivi chinonzi munhukadzi pabonde. Ndainge ndava kunzwa kuti ya hurume hwangu hwose hwainge hwakwira hukanozara mumusoro. Zvadaro mukoma ndakabva ndazotanga manje kudanana neumwe musikana. Saka musikana uyu ndichidanana naye ndakamupinda nekuti ndainge ndichida kuzoenda naye kunyika kuno kukwandiri. Iye akabva atofara paya, ainge ava kutozvionawo atova mumarriage. Takabva tatanga kudanana mwana wevanhu, akabva aita very desperate for me. Apa ndainge ndakamuona kuti ainge aine jadel. Ndakamuudza kuti ndaisada kuti ange achibvisa jadel because ndakamuudza kuti iye ndainge ndida kuti ange achizoita pregnant for me when kana tazova kunyika kunoko kwandiri. Saka iye manje hamene kuti akazopiwawo advice nani. She then went and removed that jadel in secret. Inini chingozviudza kuti munhu wangu achiri naro jadel rearia, and I never even bothered to touch her anymore because ndaiwanza kubata-bata ndichida kunzwa kuti rainge richiripo here chataurearia. So mukoma takazongotanga kungorara tichingorara tose zvakangodaro. Kudzamara munhu ndava kumuona kuti munhu uyu she is pregnant because ainge ava kungorutsa-rutsa achingosema-sema. Ndikamuti you are pregnant kaiwewe, akabva anditi hongu sha I am pregnant, zvakatongoitikawo by mistake. Ndakarwadziwa munhu, ndakati ndakamutarisa ndikamunzwira dzimwe hasha ndichida kumurova kuti how could she betray me like this, kuti munhu out of nowhere obva angoti atova pregnant. I was in this other group revanhuwo vainge vachida kuenda kuchando. So mugroupu maime ndakabva ndazonyora nyaya iyoyo yekuti kwainge kuine umwe muface uyo ainge achida kuenda kuchando but yet impregnated another woman. So pakabva pazouya umwe kuinbox. Saka sisitwani vaive vakauya kuinbox vakabva vazondiudza kuti amai vachowo vanoita zvemanjuzu, if I was willing to pay the money then vaikwanisa kundibatsira. So mukoma ndakatongobhadhara mari yedare ndisingazivi kuti what the outcomes were going to be. So takaitira dare racho pafoni ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka panzvimbo painge paine mvura inenge ichiyerera. Ndikabva ndazoenda kuya kuya ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizorasa chipfeko chake chemukati ndakaita chekubaya netsono, uye zvekare ndakachisunga neshinda yered. Ndokubva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora zita rake papepa. Ndakabva ndaita sekudaro mukoma, but musikana uyauya akabva azongotanga kungorwara achingoti musoro wangu uri kutema. Iye akangoti one day ndabva kubasa akabva ati ndiri kunzwa sekunge ndarohwa nechitina mumusoro mangu umu, musoro wangu uri kurwadza. Akazosvika pakuti sha handitsvakire mari ndinge ndichidzokera kumba because ndarwara. Right now hausati kana wakandibvisira tsvakira ikuno ndinokwanisa kuzokufira panapa, then hama dzangu dzinozokunetsa. Saka paakazoenda kumba manje akabva azondiudza kuti nhumbuya yainge yakabva. Mushure mekunge nhumbuya yabva ndopandakabva ndazonzwa ndichifonerwa nevamwe sisi vake vachitochema vachitonditi bamunini bamunini, mukadzi wenyu kunoko hakusisina, mukadzi wenyu atisiya. Mukoma ndakatofara even though I pretended as if ndainge ndarwadziwa. Ndakangoti ivo vachingodropa call yavo ndikabva ndatotanga kutodelita mafone numbers ehama dzake dzose, uye including her pictures. But ndine picture one iro randakangosiya hidden in my email. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndingori nepicture one randakachengeta ririmo muemail yangu
Yeah, pakaipa, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.